Hi guys, ndoda kuti muteerere zvandakataurwa naDiki nezuro. And if you're out there, you want to assist him, please. Masunuka kumubatsira. Inzwai zvakataurwa naDiki pana. Ya ndidhiki shamari payani ndakamubatwa ndezvandaimoitawo but ezvinozvi ndakuda manje graft iriya manje wozapa ndotongotenderera shamari zvinhu zvakadhakwa ndototenda wakatozomondijega panyaya dzeadziya wakabatsira mwana wamai chiri chitupa ndona kushandisa chamudhara mbuya ndo waitoramba manje aiwa inini wakauya tinotobaya. Alright, so mangozvinzwira mega. Diki ari kuda zvebasa. Saka guys, kana makasununguka muda kupa Diki basa, tibate aroda zvekushanda. Yeah. And tell me, what do you think I should do to Diki in this situation? Ndoda kunzwisa kubva kwamuri. Asi kana varipo vada kumubatsira basa ravepo, avepo, ave ready. Saka vakasununguka kumubatsira, please tibate tione kuti tingabatsira sei mukomana.